sikanga kuda kupondana ipapo kushaya kupondana kuti pamari yandini mabhonzo hanzi vana vasina unhu makuhanulizeka chakanenge akuda kudisturb asikana aiwa uyo akanaka zvake anonzani kandipoisa dhengi laptop pachaja yadzima akanaka zvake Thomas Chizhanje hatidi kutaura zvakaipa. Thomas akabuda achitaura achiti tatirisha sano nditi chino mutozonzwaka mundishitsirewo kuna comic pastor futi mutisori akabuda nesoro saka song yedu yakapinda pa January month of the January Comic Awards. So today's video is sponsored by Valentine's. So since it's Valentine's is coming up real soon, and today kukupai the best gifts, the best hampers with the best prices, with the best quality. So if you want your Valentine's hampers, please contact us because we are giving out the best Valentine's present, the best Valentine hampers with the best Valentine prices. So hit us up right now to stock it, take delivery wherever you are around Harare. Haungazushaireao bei wako kana taino wako something from our collection. We have the best prices, the best Valentine's hampers. So hit us up right now. Number is kubuda pa screen penny right now. Comic. Saka comic pastor kata tatirisha stirima shamwa kunozinguwa kunditukira mukadzi zvaita sei hazvina kunaka izvozvo kana ukanzwa munhu achitaura achidaro. Saka ukanzwa munhu achiti wanditadzira kukumbira ruregero kwakanaka. Nandi ndine urombo comic pastor Bururu pabasa pano. Sometimes mazvatinotaura zvinobata moyo ndiundiregererewo undisvitsirewo kune tsvarakadenga yako kuti amai comic pastor sori zvenyu tanga tabata pasiripo kutadza kunowanikwa muvanhu. Mukoma wangu love ness, I see you, how are you? Amai guru kuri sei kuAmerica? Tinotadza handitika mai guru mune mari ime mukoma wangu love nganjisirewo mari kana nai mai guru mune mari mundisvitsirawo kuna comic pastor mumuti hanzi ndine urombo nemashoko andakataura akaipa kune mukadzi wake. Hazvifani kudaro kana tichishanda pajekerere kudai. Hazvifani kudaro kuti tinge tichitsikirana minda yedu. Kutsikirana zvakanaka, but kutsikirana tichichowerana nenzira yakanaka, kwete kuchowerana nenzira yekuti tinonotukirana vadiwa kana kuti chiso. I humbly apologize and I'll give you my word, I will never do it again. The same with Thomas Chizhanje. Akabuda achita queen vari kungonditi. Ndofunga nhasi waona Thomas handina kutaura zvakaipa pamusoro pako. Ndatoti kuna baba kuna meu kana azotadza nababa Harare ngaaende kwauri. Handina zvakaipa zvandataura, munondirererawo nekuti vanoziva kuti ndive zvandiri ndi Thomas Chizhanje na anonzano na Nico Abbott ndo vanhu vakandisimudza kuti ndive zvandiri. Saka hazvizoite kuti tirambe tichidi kufudya yangu handitinotora imwe fudya. Hazvizoite kuti ndirambe ndichitsika minda yevanhu nekuti kuchema kwevanhu ikoko akuzotisvitse kumberi. Handiti hanzi tokupaiseko mari, sharing is caring. Yowe moroketi naked kwa una paperware nema wig 3 keti ndikuda ma wig 3 short wig ne mid wig ne long wig. Mama vakadi keti dai wangu wagona wanifonda pa WhatsApp izvozvi wambojoinisa mai vangu phone vachiri kurapa here tivatsvagire ma clients mai vaketi.